Very been for rider mind. Michael. Hey. Michael, eri jamtuma unoera. Eri jamtuma unoera. Rabi. Era Benjamin. Era Benjamin. Era. Michael, eri. Mambo. Yemen. Musagara pamuchinjikwa wa Mwari uyu. Fugamai papo madzibaba, fugamai. Fugamai mwana hapo, fugamai. Heti pano panzvimbo tsvene bvisa heti. Heti pasi. Madzibaba. Era Benjamin. Era. Unofara madzibaba muri right? Tinofara madzibaba. Oh. Makachengetwa zvinokudzwa. Ndikuona zviso zvenyu zvinenge zvakafara. Zvakafara hazvina. Oh. Madzibaba. Anzichi. Haisi kunetsa. Akavhura gombo. Wakavhura gombo. Baba makavhurirwa gombo baba. Ndakavhurirwa. Makavhurirwa gombo. Oh. Makavhurirwa gombo. Ndinoda kuti mundibatsire munhu waMwari kuti akavhura gombo rengangu ndiani? Akavhura gombo muchamuona madzibaba kana taita muteuro. Alright. Munoziva chi madzibaba? Uyu. Ndiani? Ndisawira wangu. Sawira wangu ripa. Ripa madzibaba ripa. Pamauya pano panzvimbo tsvene. Makaite kuna madzibaba. Taurai chokwadi. Makashanjira mota yeuyu kuti ife kai. Inini futi. Imi madzibaba. Oh. Ndakavhurirwa. Makavhurirwa wani. Ndobva akuroerai mota yenyu. Uyu akaroya mota uyu. Yenyu mimi kuti ife. Andi mune mota yakafa kai. Mweya uri kuti mota yakafa, mota iripo yakafa. Saka munoti mweya uri kuramba here? Ini ndakanzwa mbiri yavo ava ndo madzibaba komuzi vache. Awandi madzibaba muzi ava indakazvikwa vanhu vatsota. Sika paya ndakazondotora mai mwana wangu ndikati tiuye pano tinzwe nyaya yekuvhurirwa. Manje heri vakutaura zvemota iyo sina chero. Handina mota zvenhu. Kwako kwanoenda madzibaba. Mweya uri kuti mune mota mani. Munorambireiko madzibaba? Uyu wauri kuti sawira ndiye akatoita kuti mota yako iyoyo ife. Uyu? Mota hatina madzibaba. Fugamai madzibaba, moda kuindepi? Mira,